Tsika dzedu dzinombodiwa, tsika yerudzi rwako haichinje nokuti kana ukatoita chii urambori katsika yerudzi rwako. Nyaya yatinayo panapa ndeyekuti kana vanhu tikakutongai toda kunzwisisana, munhu anokodzere kubvunza wachipindura. But pane panooneka kuti kubvunza kwekuita kwakushandi iwe unenge uine mhosva. Vanoba vakawanda asi anobata achimba musiwo ndeanondobata. Vanopomba vakawanda anobatwa achipomba musiwo ndimhombe. Ndozvimwe zvaunofanira kuziva. Kuya tine matambudziko atiri kusangana nayo munyika, mafambiro anoita nyika ndoizvonga mudzimba dziite shoma. Pamunoita kuzvikudza kumwe kwacho kuri kunyanya. Hakuna munhu asina ari pamberi pake pamusoro penyika. Saka munhu wedu unofanira kuti uno munhu ari pamberi pako pakugara mavo. Mutemo hausi kwemuhomwe kana dai ukagara kumba kwako kuti ndinoziva zitereki ndakanyanya. Unogona kuita diploma kana kuti degree, but usina chaunoziva pakurara. Kugara chaiko kushiyana mazwi chaino umwe munhu kupindurana chaiko chaiko totoona kuti kupindurana munhu haana chaanoziva. Zvino zvamunofanira kuziva izvo. Munofanira kuzviziva kuti mazwi atitaura anogumbura mapi yako here, anomufadza here. Kune nyaya yekuti umwe unoga kupindura wokurumidza kuziva kuti zvataura zvakanaka zvakaipinda pakati. Kwaya dzimwe nyaya dzamunoisa kunoku dzinenge dzakanaka kuti muri kuenda kwamambo dzakanaka, but imwe nyaya ndeyekuti tanga wazvibvunza kuti panext mambotadza kuwadzana here muri vaviri kuona makuye kuno kwamambo kwaano mutemo wako. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo. Ende imwe nyaya ndeyekuti masabhuku anofanira kuva vanhu vakafunda pakurarama kwevanhu pakurarama. Kuti education ikaenda kuchikoro nditedza kufunda kuziva kuti pavanhu chii chinoitika pakurarama. Kuno munhu anotonga vanhu negaraji vanhu nemaprevious. Zvakafanira kuti nhasi muri kunzi kubvudza here kupuhwa 3 million kubva kwapresident, but nawo munoona mumwe munhu achitonyimwa inyaya yekuti anenge akungozvondiwa chete, but chinhu hachisi kubva mako chiri kunzi napresident ngachiende pano mumwe nomumwe. Zveshe munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kuye mumwe munhu wamunogadza pautungamiri munongomugadza but asina rudo rwokuda vanhu. Munhu anofanira kuva norudo, rudo chaiko. Ini ndikaizva ndiri mambo kuno akadzi vangu havasi mambo, ndamai mambo chete, ngavazive kuti vanopera pakugamuchira vanhu chete. Nyaya dzangu dzandotonga dzomudare ndedzangu kuti ndiri mambo. Ndozvo zvamunofanira kuziva. Kana uri sabhuku usazoti adzimai nyaya yakati yandinetsa vaimutibatsire, pauritaura adzimai vako vanosaida vanomataurira avanoita. Ende ukaona munhu chitikange tatongana munhu atanga kubvunza regai ndiende kubvunza kuti ukataura kuno murume wekuti ndaitoda muzoro ndiriwo mari akakuti andozokupindura mangwana aziva kuti kwakutanga kwatenda kumamadhasi kutanga abvunza kumukadzi zvinoita kuti tivape. Pane imwe nyaya isingadi mukadzi inoda kuona kuti nomagara ati tanofanira kuti timubatsire zviri zviri panyika izvo. Saka hunhu muridzi wako munofanira kuzviziva izvozvo. Kuya nyaya yeupumbu iri kuwanda chaizvo. Imi vakadzi idai varume chaivo muri kuwanzawo futi. Ukaona murume wako kana akasasenza unobatsirana kuti ngatingoita izvi zvinoita kuti tirarame, kwete kuti bhuwa mushoro kuti adabuda mubano kuti hamuna chirimo. Wakambomudirei? Hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika denga nenyika akasika munhu akafanana naiye. Isi tese takasikwa takafanana naMwari nokuda kuti turi rudzi rwake. Saka tofanira kuti tiite zvakanaka. Kana watonga apa kana unoswere chomunhu bhadhara, mudare munotendera kuti unogona kuita gore rese uchibhadhara, ndokunge uchiteera tsika dzinodiwa. Kana usina kuita zvinodiwa tese hazvikonzi. Ndozvamunofanira kuziva izvozvo.
unhu muridzi wako. Zvakafanana kuti unoona munhu aripinda mudare mune musoro uri nyandare udakaedza kutaura kuti kudii. Paunofamba paunogara nevamwe unofanira kuoneka kuti wakagadzirwa kuti munhu chaiye pamusoro penyika. Saka tofanira kuzviziva izvo. Toera dzimwe nyaya dzakuri kuita dzokunangana uroi. Sure. Ukaverenga Bhaibheri rinotaura kuti edzai mweya yese pakereke, haisi yese mweya inobva kunani? Kuna Mwari. Zvimwe zvacho zvinokupai kuti munange kuti munhu muroi asiri muroi. Zvimwe zvacho munhu anenge ari muroi ari zviri zvochokwadi. But vaprofita vanongoti akangozhamura chachiprofita kuti andadziona tsananguro chacho. Dzimwe dzinokupinzai matambudziko. Anoroya chaiye anenge aripo. Muchimusiya regani kutaura anokumutsa usiku achitora fesi yomwe munhu achipfeka. Zvinoitika izvozvo. Obva adzinenge ndiye muroi. But achipfeka fesi izvo zvese munofanira kuzvitarisa izvozvo. Kwe mwenye muri kuti varoi. Kuna zvirwere mazuva ano pamusoro penyika. BP chirongwa, AIDS chirongwa, zvese corona chirongwa zviri panyika izvozvo. Tisati tingatsa zvimwe zvacho imbotange muona kuti musoro uyu hausi kukakata zvakawanda pamwe maano chirwere musoro. Unofanira kutetswa zvese. Kwete kungonanga kuti vanhu varoi. Tofanira kutarisa izvozvo. Pano rufu rusingafadze Mwari. Asi hakuna rufu rusingafadze Mwari kuti pakupedzisira anongoti mweya wamanikidzwa regaiti svike panguva yekuzorora. Yakava yega shuga inoti ikapera kuti handi yekunotenga kumadziva kana kuti kupindura kushopu. Hakuna munhu akabika inonzi bika mukabika ijai. Hakuna story yomweya munhu akaenda aita sei? Aenda. Inozonge history chete. 2 days singazisadza mangwana acho arikumwa chikamura chisadzi kana anga achitambwa achitwa nyaradzo yoguva. Unoona musiwo ngoma ichita sei? Ichirohwa. Zvinenge zvatodarika. Saka muridzi watofanira kuzvichengeta. Asi musaite zvakaipa. Mutemo wechirungu unoti hakuna varoi. Zvimwe zvamunofanira kuziva. But mutemo wedu wechivanhu isu traditional act inotaura kuti kune varoi. Ndosaka muchiona ichidzoka kutsika dzerudzi rwechitema. Munofanira kuzivisa izvozvo. Right, next penyaya dzinopinda naso taura zvakatiwandira. Unoda kupfuma waenedza mwana achiri under age. Saka kwazitumwa kune ndine Rosario. Wadapfuma. Taura pfuma yamuda. Avazvizive vabatsireki. Hamukuzviziva. Taita kuti time ili yapera. Iwe. Adzokanyangadzwa mwana wangu. Ukamuna akanyangara kare asi ukaenzera naye zvino wada pfuma yauka kuenzera kwawakaita naye kazanzi angaribikisa mwana wacho angari makore mangati angani 15 years anzi angani 15 years mwana wakanyangadza wada madhemenji pano mwana Yesu pano mwana kai mapepe kuchipatara ekukutina wanobva mwana komba pamukwa nemapepa mwamuratidza here anga atomusungwa nekuti wanga ari musungwa yakutseka mapepa mapepa esitani Musikana wacho akamisiswa do. Inga chibebi chaicho. adatora mapepa ngatuya adzambe akudanizivo vakaita mwana ada kutapa mapepa awe mapepa esitani Vasarangani kesi dzavo. Ndedzechi. No. Pay to one of the best can happen. Wakaita amiru kakura zvakadini?
kuchipatara kwesejari ndiyakakanga sakunyora sibjekti rake mberi nechituku saka dambudziko riri papanderei unoda kuti abhadharwe kubanze bhuku zvake mwana wakagara muda pfuma saka uyu manje ndopaakuti ndasikazivi kuti akaita chitakaita mwana saka mapepa ndiri kuyazivo kuti pakaita mwana kana makuchaibva kuziva kuti pano mwana kuna pana mapepa ari kutaura kuti wakaita mwana pano tu pano mapepa ekuti simuka musikana wepakati pana mundumu wako handiti munotoita kedemu ndiyo zvainoita uri kupi anomboya achikutsvata ezina pasina wane mimwe mani murume anobva kuna mwari anouya sezvakufana kuziva murume anonamatira kuna mwari anouya oshure anoziva mberi mukaita mwana mese nomukomana wako akaine makore mangani ipapo 15 mbuya munoda chipa pfuma yemwana wenyu kunyangadzwa kwakaita nokuwakaita mwana ndisinganyatsoziva zvangu mutemo kuti zvine zvakamira sei asi ni mwoyo wangu kuti usununguke nezvaakamuita maida mutamu mubhadharo anobhadharo mari kana zvekuma $2,000 uda $2,000 ya muri kuda okay vakomana hanzi ndiri kuda $2,000 nambuya vako iweka mwana ko wakaita miscarriage anga pamiri pako panga paita zvakadii 8 months okay vantu here hanzi ndiri kuda $2,000 iwe unokwanisa mari taurai unokwanisa tiri munhu hakusi kupindura taura taurai unokwanisa mari yacho uremere kuti ndauri kuzi ndirione mukadzi wanochengeta vabereki vako mukadzi ndowako ndazvinzwa asi mukadzi ndowako kana ukatochengeta vakadzi 10 ndevako but pana patiri pakutaura zvese takuti unokwanisa mari vati 2,000 ambuya vako but iwe tuti unokwanisa mari $700 okay good thank you zvakanaka right amai manzwa zvaataura ati ndokwanisa $700 pakunyangadza kwakaita mwana wachido kumutambisira nguva mazvinzwa dare raona zvakakodzera kuti munopiwa $900 US but munopiwa munopota muchipiwa every month munopiwa $100 mazvinzwa thank you rosaina kapedza mukotokia every month mukana zvaunenge waona asi haifanozodarika kuisa